pane mfesa ari kuzviti J Israel, mfesa ari kuzviti J Israel, wana mashoko akataura hatifungi kuti arombotanga afunga iyo unoti varungu vanga vakatikolonaiza, varungu vachiita zvavaita vachitidzvinyirira. Ivo vari kufungidzira kuti zvamuri kuronga izvizvi varungu they were better pakutidzvinyirira pane kudzvinyirira kwamakuita vanhu nezvamuri kuronga izvi zvekuti anzoni munoti bill number 3 president anochuswa nevanhu muparamendi. Wakanyatsokwana brain dzako chako brain dzako dzakanyatsokwana mufesi iwowo. And the opposition rejoicing, because the opposition rejoices whenever there is disruption, because they are champions of disruption. We saw what they did at the City Sports Center. I'm sorry to say this, but Zimbabwe will never be a colony again. Unofungidzira kuti kugerwa uchishepwa uchidhaya bvudzi uchiita sei uchizora mafuta ekutenga yanebva kuchina ekutsvukisa aya obva ufungidzira kuti we can manage to colonize the people of Zimbabwe brain dzavo. Wakanyatsokwana mufesi iwewe. Handifungidzira kuti wakakwana. Funga zvauri kutaura first usati wataura kuvanhu venyika. Zimbabwe muri kuzviona sei, oh shall remain, yours truly Mr. One Blow, foolish government, yeah me raspi, urumende yemageva, akatumira mbava, urumende yemageva, tiri kutongwa netsotsi, yemesonuri geva, takatumira mbava, geva matsotsi urumende yembava tiri kutongwa negeva mbava tsotsi takatumira from bad to worse tichiva kuna baba bona unogona ona. And the opposition rejoicing, because the opposition rejoices whenever there is disruption, because they are champions of disruption. We saw what they did at the City Sports Center. I'm sorry to say this, but Zimbabwe will never be a colony again. We saw what was done by the white boy, Doug Coltart. I would like to call that a staging of a fake violent attack towards himself, because they want to please their handlers. They want to please those who are funding them to do whatever they are doing, the disruptions and all that. So the opposition, they are champions of disruption, especially after what was done by the white boy, Doug Coltart. You know, I'm not racist, but unfortunately, Zimbabwe will never be a colony again. Our fathers and our mothers, our grandmothers and our grandfathers went to war so that we can have our independence. And having our independence in full simply means that atife takatongwa nevarungu, atife takatongwa nevachena, atife takatongwa. Doug Coltart is a reminder of the pain and the struggles that our fathers went through. Doug Coltart is a reminder, because his father David Coltart took the wrong side of the liberation during the Liberation War. He took the wrong side of the liberation and he sided with the oppressors. So today there is nothing to celebrate about what the white boy was doing at the City Sports Center. So by extending the election cycle to 7 years, is going to help us to lessen such instances where the opposition wants to capitalize on the fact that there is a gathering and they want to come and disrupt. We saw Tendai BT also coming out. You know, when I look at these people, I can see the dramatization of whatever that they are trying to do, and I laugh, because it will not work. The opposition has taken the side of our oppressors. The opposition took the side of our colonizers. Therefore, anyone who takes sides with the opposition is an enemy of the people, is an enemy of the liberation of our people. So I support the Constitutional Amendment Bill number 3, and I also support the clause
pane vhesi ari kuzviti J Israel, vhesi ari kuzviti J Israel, ane mashoko akataura handifungi kuti arombotanga afunga iyo noti varungu vanga vakatikoloniza, varungu vachiita zvavaita vachitidzvinyirira. Iwo ari kufungidzira kuti zvamuri kuronga izvizvi varungu they were better pakutidzvinyirira pane kudzvinyirira kwamakuita vanhu nezvamuri kuronga izvi kuti anzoni munoti bill number 3 president anochuswa nevanhu muparamendi. Wakanyatsokwana brain dzako chaiko brain dzako dzakanyatsokwana mufesi iwowo. Unofungidzira kuti kugerwa uchishepwa uchidhaya bvudzi uchiita sei uchizora mafuta ekutenga yanebva kuchina ekutsvukisa aya wobva wafungidzira kuti we can manage to colonize the people of Zimbabwe brain dzavo. Wakanyatsokwana mufesi iwewe. Handifungidzira kuti wakakwana. Funga zvauri kutaura first usati wataura kuvanhu venyika. Haungataure kuti anzoni David Kotati what, that is nonsense izvo. Those people they are just representing my rights. Haana mbobvira taura kuti you want to rule Zimbabwe. And either myself I don't tolerate kuti tichatongwa nevarungu. But maitira amuri kuita imimi timu yeZANU-PF, we are destroying the vision of the people of Zimbabwe. Varume toda kutaura chokwadi tisingakwatana kana tisaita sei. Ngatitaura nechokwadi, ngatimire pafair and free and fair point. Not kuti mimi munenge muchingoti katapkata zvamuri kuita zvekuuya muchitaurira vanhu kunyepera vanhu. Iwo anofungidzwa zvauri kutaura zvine mashoko ehungwaru. Nyatsofunga iwe wakagara mumba mako nemukadzi wako nevana vako kuti ungati president vanosarudzwa nemaMPs muparliament. Nyatsofunga iwe wakagara pasofa rako, nyatsofunga isiti normal kuti president vanonzi ngavasarudzwe nemaMP muparliament. Wobva wati iwewe machifa akupiwa masimba ekuti akukontrola neZANU-PF. Zvinoreva kuti it's a colonize yamakuita yakanga yakaitwa Namibia neSouth Africa. Yekuti you colonize other blacks, you fix other blacks in a same country, in a same nation, ropa rimwe chete, makufixana kubatira vamwe vanhu sando kurova vanhu musoro. Ndozvamuri kuita timu ZANU-PF. Aumana ngatiitei rudo nenyika iyi. Usabuda uchitaura zvinhu zvokungodhomoka usiri kufunga kuti zvauri kutaura zvine sense kana kuti hazvina sense. No man. Tinoda kufunga vanhu, ngatifunge sevarume kutofunga sevakadzi. Think about the people vari kutambudzika muZimbabwe, kwete kufunga iwo zvokuti unoenda kubhabha unogerwa woshepwa wozora musoro dai wozora mafuta ekuchina ekutsvukisa wobva wafungidzira kuti iwo wane power rekukontrola. Ndimi mbavha dziri padhuze naMnangagwa dziri kutokonzeresa. Mnangagwa anga asina kana pfungwa yeextension ese zvamakuita. Ndimi makagara pasi makatanga kuita makatanga kuronga zvenyu dzamakatanga kuronga nana Chivhayo nana Tagwire yavo muchipa vanhu mota muchiita se muchitenga vanhu brain. Ndokwa zvakabva nako muri kuti mapireko vanhu mota maida kuzoitira ipapa kana masvika apa vanhu kuti takapiwa mota munhu angazotadza kutaura kuti bill amendment yakanaka imai mupa mota dzisingaperi. No, hatidi kuswera tichinyangadza nyika zvakadai so. Musanyangadze nyika. Mnangagwa wacho muri kutomumanikidza futi. Muri kutoita zvekutomupushira. Iye anoziva mutemo Mnangagwa. Iye anoziva kuti no, zvese izvi madhaka aya. Very stupid man wakomana imi, makapusa stereki.